Tuesday morning. Muri Zimbabwe ndadzoka. Good morning everybody. Welcome to Kulliant TV. Tell a friend to tell a friend kuti Kulliant is online. Today I'm in a good mood and I'm not here kuti ndiite inonzi pull the trigger. Yeah, kana kuti yekuda kubomba kuti but anyway, kana chingosvika panapa inini as usual chero kana ndiri in a good mood, you guys you know this. Kana uchiziva kuti ndeza kuti pasi neZANU-PF panga nekulike this video izvezvi kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Ndio zvandiri kutaura inini. Kulliant chiri kunzi chanetsa patoners. Yes, I am Kulliant. Ndini Kulliant wacho. So ndangoti ndingoya panapa ndingoadressa nyaya because vakuru vekwangu vakanditsura vakati you know what young man, asi nyaya dzekuti zvaunongochita oningirikini zviya kune vamwe vasingazozvinzwisise vanozozvitora nemoyo. Pane nyaya iri kunetsa streets, nyaya Gambakwe, pardon Gambakwe. Every day Gambakwe anongobuda chero achirova video rake ungoti Kulliant akazodai, Kulliant whatever, Kulliant anoshandiswa naningi, anoshandiswa nanike mangwana, Kulliant anoningirikina ngati pechitupa chake, Kulliant munangagwa whatever. Ameno zvanenge achingotaura zvinhu zvemaningirikini. You know what? Oh, come on guys. You know it's garbage. That's nonsense. But the thing here is ndakatarisa munhu akaita saGambakwe is one of the guys wakuti ndinongoti he's a good guy with his channel. I respect him so much because iye anenge achitaura zvinhu zvake, news dzake dzekuti anenge achitaura dzinotobva meno pasi pemvura dzekuti haumbofoka dzinzwa even in any newspaper or anywhere in the world. Anongouya nenews dzake ega. I don't know kuti dzinobva is it my prophecies or my predictions, but that's a topic for another day. I'm not here for that. I'm not here for drama. All I want to say is ndinokumbira regerero kuna Gambakwe kuti sorry mfeso wangu, sorry mdara. You know the thing is Gambakwe ndakamutarisa munhu wekuti he is tingangoti he is 68 years old and I'm only 32. Wazona I'm only 31. I mean yes, but I'm turning 32. But you know so ndakamutarisa munhu wekuti izera rababa vangu, saka andikwanise kuti ndizoona munhu ane zera rababa vangu achiramba achindiitira godo, achirwadziwa, achitanga kurwadziwa neni or something, kana kuti achiita something yekuti pamwe ndakamutadzira boss munhu chozvo azorwadziwa newe unenge waitanga wamutadzira something. I understand. Take it easy. Musapinde musamayo pera zvinhu nemoyo. Mera ndinyatso explain. Musapinde nemoyo. Mera ndinyatso explain. Relax. So inini ndichiwa panapa tichitanga kuputitsa movement chinonzi Kulliant. You know that guy anga aripo kudhara achitaura like what he is claiming kuti anga ari streets social media for the past 15 years achita achichimhanya ndobva akwanisa kuunganidza vanhu 121,000 pa 15 years. Kulliant ndobva yazongobudikira patoners. Kulliant TV iko zvine yakusvitsa tingangoti 3 years ndo dziri kusvitsa Kulliant TV tichinyatsoita zvinhu zviri serious. Kulliant TV iri kusvitsa 3 years ichichimhanya zviri serious, without failing, without fear, without favor chinchi. But pa 3 years dzamhanywa chino neKulliant TV ndobva yakwanisa kuaccumulate kana ndobva yakwanisa kunounganidza numbers vanhu 100,000 plus. Tisati taura mamwe channels and you know the movement yeKulliant kuti channel numbers edu yatinawo ese pa social media, especially pa YouTube panapa anodarika 220. It's more than we have 220 plus people vanoona zvinhu zvatinenge tichitaura, vanoona videos, anything zvakasiyana pa channels mamwe, but main channel yedu yeKulliant TV yakacrossa 100. Saka pakanoningirina ndo pakanotanga nyaya manje because old man anga ajaira kuti panobuda achiti akatadzirana nemunhu unozati vanga anotobuda kutanga kutoti ninga akadai achitanga like ari kubhula because vanenge vari vapfana vamwe kuti vari kutyawo kana kuti vari kudzidza zvinhu kwaari. I don't know kuti skill pendinge chitika. Kulliant pakazongosvika Kulliant akabva yangobudikira isina kana munhu wainoita se wainotya. And first of all I want to thank even vandoshanda nawo my team, you know, for the guidance. Sometimes ndotombonzi ndatobudisa nyaya most of the time kuKulliant kunoshandwa guys, to be very honest. Ndotongosvika inini kunoitwa zvakawanda mavideos ese mune muchiona akubuda, even audios ndingirikina akasiyana timu rangu rinotogara pasi rototanga kutoemba edita zvinhu achita sei. Inini changu kungosvika pano ndonzi gara pane nyaya iyi iri kunetsa shamari, pane nyaya yabudikira yakadai so then voita the rest ndo vanenge vachiita. Saka ndozogara neni pasi Kulliant ona uyu ari kudai chena unokumbira ruregerero kwaari
So first of all, I want to thank my team by this ngirikini yavaita ine musoro ndokutenda team rangu nekuningira kwese kwamaita ndida ngutaura mazita because I don't want my team to be exposed out there vozotadza kupinda mashops like vozotanga kurarama kana zvimwe mararamiro andoita nekuti kwese kwene ndichida kuenda ndikangoita mistake ndapinda muZimbabwe ndakufamba nemota nemazitindi ndakavhara mazitindi zvine nchiita even muno pandinongoningirikina muSouth Africa nedzimwe nzvimbo dzokuti ndikatoenda ndenda kutoziva kuti kuno kwakutoda extra team. But Gambakwe is a good guy pa team yake, pa mates dzake andimazvona, pa life yake, pa munyati yake, pa zvinhu zvaanenge achiudzana nevanhu vake. Izvozvo hazvina kushata, hatiswere tichida kutukana pachinhu ichi. Ende nyaya iripo hazvina need yekuitirana jealous. Panobuda nyaya dzese dzenews, uyo ukatobuda same nyaya iyoyo takabvira kudhara tichizviona. Mukada kutarisa pana even pama traditional media houses tingada kutarisa akaita sana ZBC, Star FM, tingada kutarisa akasiyana siyana. Unonzwa news zikutotaura National FM, Star FM chinchi same news, different presenters, matauriro ndo anozosiyana, but nyaya inenge ngori same yazobuda inobudiswa zvakasiyana. Unonzwa version yekuti adaumozwa version yeku-Star FM kuti vaiti vari kuitaura sei nyaya, the same thing uchienda kuZBC nhau dzichiverengwa ningirikini inangu ndimo kuti pane munhu ndainya kuona Sterek ndi Oscar Mbabuka, the news read by Oscar Pampuka. Meanwhile, saka unoona takakura tichingonakidzwa nevanhu vese vava taingovaona chingoti this guy anorova chi, but same news dzataurwa ku1, the same news dzataurwa ku, but uya marovera ari kudzita ari kunakidza. So isu ndobva tazouya manje, ndobva tatanga kuputitsa tichiti aiwa bosi chaitika taiona ZANU-PF yaingogara ichiputitsa maopposition pamedia, patv, inobuda ichidhaya maopposition. Hapana kana opposition kana voice anopiwa voice anouya achitaura, ukachitaura unenge uchikotwa uchibatwa uchinzi so. Saka kuti dai saka vanokuchinjira even narrative, kwa uchitaura matauriro uri kuita inoanalyzwa, mamwe maanalyzirwo ekungoona kuti inoita se opposition iri kutsikirirwa pasi, iri kutsindirwa, hapana kana iri kupuwa mukanda. And I was like okay, zvavari kuita izvi it's cool, but inini nyaya kuzotera life gonda ichiita kutera politics, I think iko zvinezvi kubva pandakatanga kuita zvinhu zvekunyatso kuita take ne politics zviri serious. I think ndakatanga kutera politics muna 1999 ndanichitori kuprimary ipapo ndo pandakatanga kutera politics. Chinakidzwa nepolitics zvekutodaro even paizotanga kuzobuda mamwe manhingirikini tichiteerera newspaper hanzi kudii, hanzi nhingirikini aita sei, hanzi ana adai so tichiteerera nhingirikini, hanzi uyu akadai, uyu akazodai, nhingi akadai, Mugabe akazodai, chiudzwa Mugabe tichitoti Mugabe renyeba tomboti chimbotipaiwo news kuti chichaitika kuSouth Africa ana Mandela vaita sei, tichingoteerera news tichiteerera politics kubva kudhara. Saka inini ndakazvinzwisisa zvinhu izvozvo zvinokwanisa kunzwisiswa nemukoma wangu anonzi Gambakwe. He always thinks kuti maybe we are here to compete naye, because you can't predict this thing. You can't say kuti uyu musanomuone kana kuti news dzake dzari kuti musamuteerere. You can't do that, especially here on social media. Everyone ari kutorana race rake, ari kutoita zvinhu maitiro ari kutoita iwayo, ende zvinhu zvitori right. MaZimbabwe vari kupuwa news. Saka inini ndakabva ndangouya kuno kubva ndatanga kutswanya ZANU-PF ndichidhaya ndisingaipowo mukana wekudairira, pandakangotanga ngoimaka ZANU-PF ayo kwa ZANU pasi nayo everyday kubva makuseni kusvika manheru pasi navo, because ivo vanga vakabatawo mamedias ekuti, and even kwavatarisa ava they don't even complain about it. Izvezvo ndope vakutochionera chidhiri chacho kuti aiwa vafana vaenda nenyika. If you check even pama numbers tinotofollowa, tina mafollowers akawanda kutodarika ZBC yacho here on social media, on YouTube. Ivo vanotozviziva kuti vakomana vakatoya zvine power, zviri hot. So inini I want to make this clear. I don't have any problem with Gambakwe, honestly. I don't have any problem with him. Yaringa achitoita life yake and life yake ndizvo zvaringa achiita, but pakanzi pari kutaurwa news, inini ndiri munhu wekuti pakanzi pari kutaurwa nyaya kunzi ningi hanzi akaba kana kuti ningi hanzi akavhara vanhu, ningi akadai so, handizotye kukwanisa kusefa kuti uyu ngandisataure zita rake nekuti is a fellow media house or is something ozvona. Ndongotaura nyaya yese zvazviri like what did iye anongobuda wana achitaura izvo zvekunyeba kuti Kulliant anonoshandira Niki Mangwana. Come on now, Niki Mangwana wakamutarisa nemarakashira ndinovaita indodhaya panapa ndodhaya manje iko kwake anoita maitira anoita amenoti anoita vekuita sei, but ine panapa ndinenge chibhorani chacha ndinoita kudhaya vanhu kana kuti ange tindi ndinenge ndichingodhaya ukuzviona. Saka
ndo paita dambudziko rekunzwa jealous. Like I said before kuti aiwaka munhu anenge ane zera rababa wangu 65 years, inini I'm only 31, saka takamutarisa izera rababa wangu. Saka munhu kana ane zera rababa wangu kana akunditira jealous handisi kuziva kuti zvinozofamba sei. Ko pandozosvika kuma 50 chii chinenge chakunyatsoitika. Hapana zvekuti kuti aiwa iwo because imi vafana ndakazodai ndakazodididi. He knows the truth, but he's not. This thing is not even personal. It's just kangorika jealous ngoti hapana mzandijairire but hapana kana yakatombonyanya mukuzviona. Hapana yakanyanya ngoti chete kurwadziranwa ndokunenge kwangoitika pachinhu. Ende vanenge vada kutaya kuda kuti vanhu teerai inini chete zvandiri kutaura. Ende zvinhu zvazvipe zvakaitika mukunzwisa. But I understand. Ende ndinotenda vanhu even vanoona mavideos panapa. Ungaona video panapa kudhara patakatanga zvinhu izvi zvekuita news izvi waiti uchitaura news panapa uchitaura nyaya wobva wanzi uri kunyeba. Vanhu vobva vazoenda vanozviona pane imwe channel unozviona futi vasvika vanhu vakuzodzidza kuti no man vanhu havasi kutonyeba nyaya idzi dziri kutoitika idzi ukuzviona. Saka zvekuti munhu ukauya ukatoona panapa ndotokuti imbonoonawo nhingi uyu onai nhingi uyu tichitoenda takadaro vanhu vachitoita se vachitojaira zvinhu. But inini kuna vanhu vakawanda vari kundisira mamessages, kuna mwana achindisira masecrets Gambakwe akazodai. It's not like that guys. Handisi munhu wekuti ndoda kunzwa nyaya dzemunhu zvekumba kwake nemadhiri ake zvaaimboita kuchinja handina basa nazvo zvine zvelife yake. Isusu kana tiri kutongenda zvinhu zvedu panapa ndikangobuda musi ndichingoti akadidi zvake anenge achingoti uyu Kulliant akadhakwa ningirikini akadidi Kulliant akabroka whatever. Kulliant anenge ari mumukuku achitaurisa ari mumukuku. It's okay. There's nothing personal about it because it's like my jokes ekuti ari kutaurwa munhu akutaura zvine ningirikini but zvimwe zvinhu zvimascreenshots zvimachichi zvimaproof zvinoenda kunzoona vanhu zvinenge zviri personal and I'm not going to do that. And sikuzoputitsa munhu zvekusvika kupinda personal tinongopedzerana pane pachi zvatiri chingoita. But I know iye atonzwisisa kuti mfano ari kuti sorry but handisoziva kana asina kuzvigamuchira. Pamwe ndenda kufanira kuuya nemombe panapa ndotomti mukoma wemombe asi chandenda katadzira munhu chacho ndoche ndisingazive machi because pakauya munhu achitaura kuti nhingi wakadai auya achisenda iri audio yekuti ari kutaura izvozvo handabasa nazvo handitarise kuti ndiani ari kuzvitaura. Ndongoti timu rangu rinotongogara raposta zvimwe zvinotopostwa isisiri maaudios aya ndisingatozviziva ndiye ndisipo timu rinenge ichingoita basa vachingoita zvinhu zvavo vachingofambisa movement ichienderera kumberi. And this thing chimwe chandadasirira I'm not doing these things for money, and a lot of people have been asking me these questions. Saka yo, are you doing this for money? No, chandotozomboya panapa ndichitombo ningirikina vanhu vaya vema adverts ndo vatinotomboti gatoitira do ningirikina advert kuti aone not kuti vanhu vaona such ndo vanhu vekutoti vanototi iwe ndakubhadhara daumbobhadhara rende kustudio kwako ikoko yauri kuningirikina basa rienderere kumberi. Otherwise like zvinhu zvetinotoitawo mulife zvisina chekuita neizvi zvesocial media tinoita zvinhu zvetinotoitawo mulife zvinenge zvichitoti ningirikina. Saka it's not like these things is part of my life. Inini ndiri munhu media personality kungomuka kungopinda ndikasapinda pakamera ndikasataura nyaya andifile boso ndinogona kutonzwa kumusoro uchitema. So that's me every time. Timu rangu badzai lights badzai cameras, let's do it tichitoenda takadaro. Saka aiwa pamwe pacho pendenda kakanganisa andingoti sorry mukoma wangu please forgive me kana chinge ndakakutadzira ndoziva usaramba uchita jealous azvina kana musoro zvekunzi jealous unoziva pane zvimwe zvinhu zvokuti ndobuda ndichinzi ndoda kuswera ndichiwanzirana neage yako tiri vanhu vane manners tiri vanhu vane hunhu iwo rizera rababa wangu 68 years dzaona zvedzi kukura uko andozviona handingazonzi ndiri kuswera ndakukudaunzi kana chiri ndira kutuka kana kuti kuita competition newe aiwa there's no competition azvidi competition izvi I only compete with myself. Makatarisa kwandakatangira kwandava zvakuitika iko zvinhu zvatakwanisa kuachieva zvakawandisa through this news zvese izvi growth chaiyo unotonyatsoona kuti pakuitwa zviri serious. Vanhu vakawanda vedhara itoti ateerere zvinotaurwa mahumbwe chinchi wanozoona. So I think ndataura zvese ndiringoti aiwa sorry zvenyu kana tichinge takakutadzirai zvimwe zvacho pamwe makazvitorawo personally but kwenyu munongotaurawo zvevamwe wani. And the other thing before I disappear panapa pane imwe nyaya ndakanzwa futi hanzi munomukirira kusene vachingotaura nyaya dzevanhu unongomuka uchitaura vanhu pachannel pako kuti ningakadai hakuna munhu ari kuita zvenews asiri kutaura vanhu. Ukatotaura munangagwa munhu ka
pori kutotaura vese ana vanhu vese veZANU-PF vanhu vaya. Saka isusu tinototaura vanhu. Imi kana musingataure vanhu ende munoitai zvechannel yenyu mutaure zvemarobhoti. Kati mukutaura marobots here mimi mukutaura chi vanhu vamuri kutotaura every day. Ende isusu zvekuti hanzi munoda makuhwa mazotaura nhingi wai mazomudaro. Yes, tinomada makuhwa acho, tinotomada, tinobudisa makuhwa zvisingaite. Ndo nyaya zvatinotoda. Tikatonzwa nyaya dzako uri politician tinotoya totodzitaura nevanhu. Tikatonzwa wasekwa tinotokuya tokuseka panapa. Ukatodonha muroad chero zvikanzi president adonha tinotoya totoseka because ndo zvinenge zviripo. Munhu tikutomutaura kuti aiwa ninga kana saka zvikuzonzi chichi haisati tore and the other thing hatina formula kumberi kwedu, hatina vatinoti maboss. Tinongotaura zvatinenge tatonzwa kuda kutaura without fear or favor. So I think ndatopedza zvakawanda andisuda kuita se kuramba ndichingodzokorodza. I think kune vamwe vanhu ndozati kune vamwe vanhu vachimufarirawo nemoyo. Sorry mwatoya kana mucomment section kuti aiwo but unondinakidza but uri kundibhoera nyaya kuti uri kutuka Gambakwe chete. Handina vanhu vandenda ndakambotuka Gambakwe. Kana une pandakatuka Gambakwe uya ne screenshot uya ne video racho undisendere unditi Kulliant musi uyu ndopo wakatuka Gambakwe iwewe. Kata ka clip kacho undisendere uona kuti ndikutengere kana mbudzi ndikuti bozi mimi muda kuripwa kavanhu saka unongoenda kutengera mbudzi. Iye ndiye angatondituka, ndiye anenge achitondituka but I don't respond man. I don't respond kune zvinhu zina basa. It's garbage and most of the times anenge achitojokawo zvake. Hapana pokuti angaswera chitonzi chinchi yada kuchitora kana personal. Just that munhu kuti pride inenge iripo yekuti angati handidi kuswera nchitaura kuti nchiudza vanhu kuti zvatinoitaura nemufano is ningirikini tinguti majokes. You can't say that because of pride wodzavo dzavanenge vanadzo. Vanongoti amfana ndikutomudhisa, amfana kutomudhaya, amfana akadhakwa amfana uyazodai come on guys. But anyway, for today I'd like to say thank you guys for everything. I'm so sorry kana ndakakanganisa. Inozati ndinonga ndakakutokuoffenda zvechokwadi. Ukati akoyo why uri kuposta pachitauro zvakashata pamusoro pauyu, why iwe uri kudai so. I take full responsibility for that. It's my bad. I am sorry guys. I am sorry kune anenge achida kana mchida kutengerwa iri mbudzi mondiudza toona kuti taita zvekuita sei. So I think for now that's all. I think that's all. Sorry kana makatadzirwa kana musingade kunzi sorry ameno. Tichazoona totenga mombe motudzo tunonourayira kupi mombe kuground ripi togocha tese mimi vanhu vacho vanenge vachikuningina because ndikutoona nevanhu ndimi muri kutozvitora chi personal. Anyway, but before I disappear, you know I have one of my favorite brands, Education Research, one and only company in South Africa iri kuregister on company iri kumavhurira ma FNB business account. Kana uri South Africa uchinovhurwa FNB business account iwewe usina work permit kana study permit, there is a guy anonzi Owen. Education Research number 1 company panyaya idzodzo. Hakuna munhu anokunda Owen kuvhura zvinhu izvo zvandatotaura. Kana pano unoziva anenge achitonyeba, unenge uchitonyeba. Kana uchida kuti kana une nharo chimbonomutraya, tora nhamba dzake umrowa screenshot unoti Owen ndiregistere company ndivhurire FNB business account ndine passport chete uone kuti akuvhurirere chingotora nhamba. And chinhu one thing chandoda kuti uzive anokuvhurira uri kwauri ikoko, aufambe kuenda kwaari ikoko. Uzitora kuti asi number 1 munhu akadaro iwe contact Owen panhamba dzake izvo. So the rest is history. Uchafara.